my name is Linnet Manenji. I'm part of the present worship group, and I remember a song known as Zvinongoda, Mwari, which is a chorus, you know, church kwedu, my evangelism programs. So it's a song, you know, ndita zvakanaka, inenge ichitaura kuti anzi Zvinongoda Mwari inini kwete. So pasongo iyi ichitaura kuti Mwari is the only one in all situations, in all scenarios, ndiye ega anotigonera. Isusu sevanhu, we are not able to overcome anything, but with God we are able to overcome everything. Saka inonditira zvakanaka kuti pama situations pazvese zvandoita nongowana kurangarira kuti Zvinongoda Mwari. It's not me, but with God everything is possible.